Kutenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. We may be seated. Regai ndu vafundisi vese vari pakati pedu inzwai kugamuchirwa Mwari wakuitirei nyasha zvikuru. Eh, regai ndikwazisewo zvakasarudzika mufundisi wedu baba namai Shumba muzita raMambo Jesu. Amen. Chada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaEzekiel chapter 37. Ah, ivhesi inozikanwa iyi. Eh, ndo vhesi inonyanyozikanwa ndofunga. Ezekiel chapter 37 from verse 1. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord. And he set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all, and behold, they were many in the open valley, and indeed they were very dry. And the hand, and he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, O Lord God, you know. Again he said to me, Prophesy to the bones. O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord to these bones Surely I cause breath enter you, and you shall live. I'll put sinews on you and bring the flesh upon you, cover you with skin, put breath in you, and you shall live. Then you shall know I am the Lord. So I prophesied as I was commanded. As I prophesied, there was a noise. Toda kuti mumwe nemumwe ari paari ipapa uti there was a noise. Pakava neruzha. Right. So as I prophesied, there was a noise. Suddenly a rattling and the bones came together, bone to bone. Indeed, as I looked, the sinews and the flesh came upon them, and the skin covered them over, but there was no breath in them. Also, he said to me, Prophesy to the breath, prophesy, son of man. And I say to the breath, Thus says the Lord God, Come from the winds, from four winds, O breath, and come upon these slain that they may live. So I prophesied as I was commanded, and the breath came, and they lived, and they stood upon their feet, and it was exceedingly a great army. Regai ndinamate. Baba, tinokutendai. Taurai kuupenyu hwedu. Shoko renyu ngarititsiure nekutidzidzisa. Mbiri yenyu ikudzwe, zita renyu riremekedzwe. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari vanotanga nemubvunzo vachitaura naEzekieri. Mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Vanotanga nemubvunzo, all knowing God, Mwari vanotoziva but vanopa vabva vapa mubvunzo munhu. Ndinofara kupindura kwaEzekiel kungatibatsira nhasi kuti when you are in the presence of the Lord, hapadiwe human opinion, panodiwa human surrender to the opinion of God. Une zvaunofunga, une zvaunoziva pamusoro pemasituations, but when you worship God, you need to give God a room to speak. Unofanira kupa Mwari mukana wekuti vataure pasituation yako, nokuti Ezekiel munhu unofunga waigona kuti ah, zvikadai zvikadai pamwe angararame, zvikadai zvikadai pamwe zvinoita, but wakati only you God knows, kureva kuti wakaita surrender to the mind of God. Mwari ndochinhu chakavafadza kuti vatange kushanda naEzekieri, ndokubva vamupa iye a task to prophesy upon the bones. The kind of prophecy iri kuitwa naEzekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa, nditete ndambuya makazoroiwa nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy yaari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete, ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy ndeyekungotaura the mind of God upon every situation. Handizive situation yako, but pane kuti utsvage kuti zvakakonzerwa nani, zvikabva kupi, vakazodii, there is another level of prophecy yekuti you speak upon that marriage, you speak upon that, zvisinei kuti zvaoma kusvika apa, unoda kutsvaga kumapostori vanoti kupiwa tsanangudzo. Tsanangudzo haisi solution. Kucreata tuhasha kuziva kuti ndakaroyiwa naambuya. And you know zvinopa blockage kusolution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness neunforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kunzi for 10 years une problem in nditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome but une kamind kekuti ndinofanirwa kufighter back. So Ezekiel apiwa a task to speak just the mind of God upon the bones. So Ezekiel unopiwa a task ndokutanga kuporofita achiporofita kuuya kwenyama pamusoro pemabhonzo but wambodescribe mamiriro akaita mabhonzo mumupata umu. They were very dry, akaomesesa kwazvo and they were scattered. Kuva scattered kureva kuti rimwe bhonzo riri pano, rimwe racho riri kukona uko, rimwe riri kukona uko. So iyo yekungova scattered yakaita kuti paparidzwe rimwe vhangeri rakakonzera pandaverenga pati bone to its bone, which means makatanga kuita order pasati pane manifestation. Akaporofita kuuya kwenyama but nyama haina kuuya nokuti mabhonzo ari dry. No matter vazhinji, shoko rinoparidzwa, shoko raMwari rinotaurwa muupenyu hwako and things will not come to pass. Wotonetseka kuti koindava, but vakaporofita vakataura wani. Nyaya ndeyekuti manifestation yeevery word of God upon your life haingouya nokuti wati receive, inouya nokuti waziva zvekuita so that you can receive. It's good to say I receive, but it's good to know what to do so that manifestation ive real. Nokuti zvizhinji zvatinoti I receive hazviitiki. Let's be real. Handizive kana ndichiparidza kune vamwe, but kune zvizhinji zvandakati I receive, ndinogamuchira, zvisina kubvira zvaitika. Kwete kuti Mwari vanoreva nhema. There was a missing link. Panapa ukatarisa Ezekiel wakapiwa a task to prophesy. But chakatanga chaitika nyama isati yauya pamabhonzo, zvanzi there was noise. Noise ndeyei? There was a movement, a rattling sound. Bone coming to its bone. Kureva kuti Ezekiel ari kuti pandakamira mupata wemabhonzo ndichitaura shoko raMwari, mabhonzo nyangwe asati awana flesh akatanga kuita a move inoattracta flesh, nokuti nyama pairi kuuya haisi kuuya to the scattered bones, iri kuuya to bones that are bone to bone, which means ari kuuya to a skeleton, a shadow picture yemunhu, mabhonzo ari in order. So pari kuda kunzi paumbwe munhu kwete chinhu. So nyama haiuye nekuti mabhonzo ari dry. Saka uchiona no matter how dry your situation is, manifestation haisi kuitika, zvekuti unonditi asi Mwari wacho haana tsitsi. Kana tsitsi anadzo, but dzakavigwa muorder yeshoko rake. So Ezekiel nyangwe aporofita kuuya kwenyama, there must be a movement in the valley inotaridza kuti pano kana nyama yakuuya haisi kuuya pascattered bones, iri kuuya kumabhonzo ari in order. So the devil chaanotanga kuita kuti usawane manifestation, anokurega uchiti I receive, but anokunyima order. Your mind will be scattered. Anokunyima kunzwisisa uye nekuita shoko raMwari, but anokusiya uchichema kuna Mwari, because anoziva kuti paunoramba uchichema kuna Mwari zvisingaitike, uchasiya. Tine vanhu vasingadzingwe muchechi, but vanongosvika pakuzorora vega kuti ndaaright. Why? Nokuti hanzi unosvika pakuzorora kuti ndaane makore but handisi kuona chiri kumanifesta. Why? Because the devil pane chaanofaita. That's why Bible rati pandakaprofita mabhonzo akufamba pane movement, there was noise. Noise kureva kuti noise haisimuke Ezekiel achiprofita. Noise inongosimuka kana bhonzo raakukonzera zvinoita kuti zvaprofitwa zviitike. Satani haatadzise Mwari kukukomborera, but Satani anotadzisa iwewe kuva munhu anokomborereka. Maybe I will explain ipapa. Zvese Mwari zvavanoda kuita kwauri vanozvikwanisa, vanozvigona, but wakaipa unokuisa muposition yekuti kugona kwavo kurege kuita reach out to you. I'm a street preacher, I love examples. Pane kubasa kwandaishanda, tine mudhara wataishanda naye ainzi Sinyoro. So kune munhu aitengesa, vendor aiuya on every Friday achiti, "A, ndine hembe dzemadzimai, tengerai madzimai, tengerai madzimai." Tikati hatina mari, obva ati, "Torai kana mahara, mozondipawo haa kana after 4 weeks." Vakomana vese netimu rese pabasa robva ratorera madzimai wehembe. Sekuru mudhara Sinyoro airamba. Ndikati, "Aiwa mudhara, hapasi kudiwa mari, pangonzi chingotorai, tozomupa time time." Zokanzi, "Haisi nyaya yekuti zvadhura kana kuti zvadiyayo, ambuya venyu pamuromo." Sa in other words ari kuti zviri nani ambondishaudha akapfeka zvaakapfeka kwete kuti onyatsochena achindipopotera. Ah ah. Ngaashaudha ari muZambia imomo. Zvazvinhu izvi hazvidhure but wandiri kuda kuitira wacho hunhu hwake hunodhura. So kune zvinhu zvakarerukira Mwari but vanhu ndo vanodhura kuitirwa. Shungu nenyasha dzekuti munhu aitirwe dziripo but pane a scattering irimo within the valley. Munhu unochema kuna Mwari, Mwari ropafadzai mhuri yangu. Denga rikatarisa mhuri yacho roona mumwe wemhuri iyoyo haapo pamhuri yavo. Ana baba anofunga inogona kubata mbishana because kune mumwe mwana ari somewhere zvako. Ehe, uchinamatira mhuri yako Mwari achinoti mhuri yacho yakaiti scatter. Ehe, varipo vanofunga kuti yese iripo but eh, wega unotoziva so kuti eh, but kamufana kekumarondera kake ndoitei nako. Eh, paunofunga mhuri yako pane umwe waunotoziva kuti pamhuri yangu chaipo chaipo handina vana 3 ndine 4 but wechi4 handidi kuti zizikanwa but paunonamatira kuropafadzwa Mwari vanoona mabhonzo achiita noise achichema kune rimwe kona so. Mumupata makava nemabhonzo ari kuita a movement, ari kutsvaga rimwe bhonzo riri kutsvaga rimwe raro. But there was a noise, noise ndei, that's a picture yekuti pese paunoda kuita chinokonzera manifestation yeblessing pane noise. Pane noise, pane zvinopikisa nekurwisa kuti zvisaite. Indaiti kana chinhu chichinzi naMwari ndechako chinongoita. Life does not give you what you deserve, it gives you what you fight for. Life pachayo ibattle, ifight. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa, but tine zvatinotorwa nazvo. I know vanhu vanoti munhu anoberekwa akapfumbata nai. Vanhu vanotaura one version yekuti anouya akabata zvipo zvake. I, don't, I agree with that but give, get this understanding paunouya panyika chinoita kuti uya wakapfumbata isaini yekuti uri kuya kubattle fight unosvika pane nyaya dzakakumirira dzausina kuita ah, ah, yeah. Jesu ndiye akasiya denga denga rikatosaina kuti ndiye ari kuenda unofira vanhu pamuchinjikwa but apa ah, point yekuda kuenda pacross pakaitwa maelections Jesu kana kuti Bharabhasi pakatokwikwidzwa iye achizivikanwa kunzi ndiyo candidate yacho iyi ndiJesu ari kuenda pacross apa but panyika pano haungotora zvinhu zvako iti easy unokwikwidzwa ah, murume anonzi Bharabhasi ukanyatsoverenga zvakanaka Bharabhasi zvinongoreva kuti son of father ba it means son of abba it means father Jesu is the son of father. Panyika pane mumwe futi ari kunzi Barabbas son of father. Battle yavo is the same cross. Pana son of father akabva kuna father na son of father akarongwa nevanhu kudisturba kwababa. Mary ane pregnancy yaJesu akashaya pekuberekera mwana. Kureva kuti pari kuda kuitwa zvaMwari, pari kuda kuberekwa zvaMwari. Kuvanhu vanotakurawo dzimwe nhumbu dzinodisturba dzaMwari dzacho. Ah, makore iwayo vanhu vakabereka zvekuti pakashayikwa mateneti. Mwari muridzi wedenga nenyika akanzi hauna room pano. There was a noise in the valley. Pane ruzha rwaiitika, pane kupikisana nekurwisana. Why? Nokuti zvaakuitwa izvi zvinoguma neropafadzo. Chese chinodenha ropafadzo muupenyu hwako wakaipa hapete maoko kuti aita hako ukomboredzwa hako. Ane mind yaanokupa, ane zvaanotaura. Area yese yakakunakira yori kutraya kuexercisa it's not easy. Munhu wese ari successful waunoyemura ane malevels of discipline, maprinciples ediscipline aakaexercisa kuti asvike at that level. Hakuna asingade zvakanaka but unoziva kuti zvimwe zvinhu zvakanaka zvinotoda munhu ari well disciplined kuti ugone kuzviachiva. Zvichibhohwa zvichirwadza but when you understand the end result you can endure the pain. Ndakati inini men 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 let's understand this. Ndobvumira kufamba basa. Ndetange munhu weband kana uri kustage. Ah. Chechi ndinzwei. Chese chakakunakira chaunofanirwa kuita. Kuti zvaunonamatira nezvinoparidzwa zviitike muupenyu hwako istruggle. There was a noise in the valley. Noise yasumukirei? Haina kusumuka munhu paanga achiporofita kuti mabhonzo muchava nenyama, Mwari achakurangarirai. Haana kudisturbwa. Noise yakangotanga pakuti kana mabhonzo akuita zvinoita kuti zvataurwa zviitike. Varume, mumupata munofanira kuita noise. Pese pane chakanaka, wakaipa une zvaanomutsa zvinokonzera kuti vanhu vapotsane nezvakanaka zvacho. Bhonzo riri kubva kwariri kubva, riri kufamba. Remember, mabhonzo hanzi they were very dry, but principle iri kudiwa ndeyekufoma a skeleton. Mabhonzo haati haa, Ishe vachangoandastenda maomero azvakaita aya, ndo vachangounganidza mabhonzo pandiri varongedza bo ndakaomerwa, hatingafambe. Ah, there was a demand yekuti pave nea right structure inokoza manifestation. There was a demand. Kune zvinhu zvaunochemera kuti dai Mwari vaita izvozvo, havagone kuita kusvika waziva zvinoitwa. Okay, I'll give you an example. Kumba kwedu ndine kamwana kamufana kanonzi Divine. Sa pamba munhu anogona kungotora drink mufiriji otanga kunwa, saka hatina opener, tinovhura nepadoor. But problem ndeyekuti padoor pacho pane level patinovhurira. Harisi rese door rinovhura drink, pane patinovhurira. Saka Divine ane problem yekuti ane right yekutora drink mufiriji, mwana wepo, but height yake inomutadzisa kuenjoya right yake. So zvaanofanirwa kuita kuti aenjoye right yake, anofanirwa kuva neaspirit of submission yekutenda vakareba kuti ndivhurireiwo. Iyoyo kwaari haifanirwa kumurwadza kupa, nokuti anoziva kuti ndiri kupa kuti zvangu zviite. So tine vanhu vasati vaane height muspirit. Vakanzwa yekupa iyo, vanonzwa zvaenda. Wow, drink nderake, but haasvikire parinovhurirwa pacho. So chichaita kuti aregere kupota achipa vanhu kuti ndivhurirei, anofanirwa kungokura. Kune zvisingaitike nyangwe Mwari vakada kuita nekuda kwezera remunhu. Izvo zvakanaka, patinotodya sadza nefish, ndinomeka sure kuti Divine ari kumukaka. Hakusi kumumaka, ndorimwe rudo rwemhando yepamusoro. Yo, asi hauzive kuti rudo kutomurambidza kubata hove iyi nemanakiro anoita fish, but madiro andomuita ndekuti ndikamuona akaibata ndotsamwa, iyo ichinaka. Chandinonditsamwisa izera, but rudo ndinarwo rwakakwana. Ufunge madiro anokuita Mwari, but vane zvokuti zvakanaka vakakona uinazvo vanorwadziwa, kwete kufara, because vanoziva zvinokukuvadza. Indaifungidzwa kuti only poverty ndo iri dangerous kuvanhu. Aiwa, both poverty nerugare zvese zviri dangerous. Kune vanhu vakadhivhosa nekuda kwekuti zvinhu zvavo zvakufamba zvakanaka, vanotodemba so kuti asi kubhuroka kwakambonaka akumana, dai varume vangu vatoripo izviso, dai tatenda kuchechi tese. Kuda anosvika pakudemba nhamo kuti yainge inochengeta marriage kudarika mari yacho. Zvikaenda pane asina kuti kurei, zvinomukuvadza. So denga pane parinotarisa level of maturity, ronzwa tsitsi kuti vatumwa we, pamuri kufamba neropafadzo, tsana havachengetedzeya, ngavarove mukaka wavo. Alright, John chapter 5, John chapter 6. Chingwa chakawanda nefish, vanhu vakadya, pakatosara testimony yekuti pakasara 12 baskets dzanga dzakazara nechingwa, kwete nefish. Chinonaka chii pazviviri apa? Ifish. Chinonyanyovaka utano hwemunhu chii pafish nebread? Ifish. But inda zvinovaka zvinonaka hazvisare, panosara starch, chingwa. Ari Jesu wamasimba ose asina chinokona, scripture inotiburitsira pachena kuti haa, pamiracle ikai hove hadzina kuita kusara zvekudaro. Indava haisi nyaya yekuti haana simba, ane type yaakatarisa akaona kuti ndinotoita problem dzikasara. Why? Three quarters yevadzidzi vakatorwa kufishing. So mumusoro vane mazita emabhaya ana Peter vakuparidza zvavo, but mumind mavo vanotoziva kuti mudhara wako akati anoda mabhurimu, mudhara wako akati anoda zvakati. Saka fishi dzikangosara naPeter hapana. Saka uchiona une area yaunoda kuti Mwari ndikomborerei, iyoyo havabate, unenge ungori nelong life usina kana pressure. Target yako chaiyo haisi yekuti ka long life nekudii nekudii, unenge uchitoda iri mari yacho paside, but denga rinotoziva kuti ah, ngaangochovha ukumira, mupei mukaka. Kana ukatotsvaka ndofunga ndisatani ari kundirwisa, uri kurwirwa. Osa une nguva yekuti Mwari vakakurwira unonzwa kurwiswa chaiko. Mabhonzo anofanirwa kuziva kuti pataakuita zvinodenha nyama pane noise inosimuka. Elisha anonzi naElisha, ukandiona ndichitorwa uchareceive the spirit. Kukuona hakunetse zve because harisi bofu, anoona. But Bible rinoti paakangouya mhepo nemachariots, uyo akatakurwa nechamupupuri, mavhu nemarara anosimudzwa nechamupupuri, ende mavhu kumeso ari sensitive. Pese panoita chamupupuri munhu unobata kumeso, but condition yake anzi ukandiona, which means anofanirwa kufaita zvinodzivisa kuona. So pese pane double portion blessing yake pane zvinobata meso, but panotoda kushingirira. John chapter 9, murume anga ari bofu akaiswa mavhu naJesu mumeso. Mavhu ari sensitive kumaziso, but haana kucomplaina. Why? Une zvaanonzwisisa kuti even ndisina mavhu maresults akafanana, handione, saka handisi kutosvorwa, ndiri kubatsirwa. Unambonzwa mina ndidzokorore musha. Oza pane nguva yekutoti mari yacho wagara hauna, wonzwa kunzi ipa, wotonzwa kutorerwa. Iwe wagara usati watorerwa, iripo yacho wakatotorerwawo futi kudhara. But hamene kuti wakaipa unoparidza sei mauri kuti wada kuitwa murombo manje. Hauna kuuya uri mhene hako, but unonzwa uchiitwa murombo iwe uri murombo. Wakaipa hamene anokuhwinha sei achikuudza kuti waakutorerwa, but usati watombounza wega unyumwe kuti shoma iyi ndinenge ndakatorerwa ini. Mari iri sensitive kumunhu asina, akanzi unza. Mavhu ari sensitive kumeso, but bofu parakaiswa mavhu rakava nedeep understanding kuti tagara hatione, saka handisi kumbotosvorwa ini. Ndagara handina, saka handisi kubirwa. Mavhu iwayaya akapinda mumeso akanzi enda unogeza. It was a reason yakaita kuti murume asimuka aende kundogeza. Handidi kubata scripture iyoyo, ndoida sterek, handidi kuibata. Mabhonzo aporofitwa kuti muchava nenyama. Wese anoporofitwa chiri positive anofara. Pane danger pakupedza gore pasina chakaita. Chii chinokonzera kuti manifestation iregere kuita? Iye ari Mwari wamasimba ose ataura. Mwari mushoko rake ndiye akati let the birds fly. Till today ostrich doesn't fly. And hakuna version yakanzi let the birds fly ndopakaiswa koma, ostrich you are too heavy. Hakuna. Ostrich itori shiri, itori mugroup rebirds, itori nemapapiro. Usandiudze pamusoro peheight, because ndege haisi muzvinhu zvakanzi let fly, but iri kusimuka, ende inogona kutakura maostrich acho ikasimuka futi, iwo asiri kusimuka iwayo. Clue iripo bedzi ndeyekuti when you look at it, ukatarisa ostrich yacho zvairi, every structure pairi pese apa yakakura, it's so big, chidiki. Mwari ndokubva ati vanhu vangu vaparara, vane potential yakakura, but uku kwacho kudiki. Nanhasi haisi kusimuka. Ndofunga yakazvitarisa ikati ndofunga kuri kutaurwa vamwe zvatiri izvozvi izvi, unosumuka ukaenda kupi? Usa there are times ekuti rikaparidzwa une vaunofungidzira kuti ndoravo chairo chairo vanosimuka, Mwari ataura muupenyu hwavo. Rega ndikudze zvinoita shoko raMwari. Kazhinji Mwari vanotanga vari kutaura zviri out of topic, nokuti iwewe ndiwo usiri kunyatsoziva topic yaunoda mulife. Luke 17:11 varume vemaperembudzi vachema kuna Jesu. Jesu akati endai munozviratidza kuvapristi. Bhaibheri rangu rinoti vari munzira vakapora. Chavanga vachida vanhu ava vachichema kuti mwanakomana waDhavhidhi tinzwireiwo ngoni, vaida healing kwete kutumwa. Jesu ndokubva aita sekunge haanzwe zvavari kuda, ndokubva ataura zvaari kuda, endai. Vari munzira ndokubva vapora. Kureva kuti healing yakavigwa mumashoko asinei nehealing. Havana kunzi receive your healing, vakanzi go and they were healed. So hapasi pese panongonzi receive your healing panoporesa. Pamwe pacho pane a command to do something to come across your healing. Ndo vanhu vakaporeswa vasina kunzi porai, vakanzi endai. Kuda kuti kuteerera Mwari kunorapa. Une zvimwe zvaunotsvaka muprayer uchichema kuna Mwari hazviko, zviri kumainstructions ekunzi ita zvakati. Kuno mumwe akaita mambo ainzi Soma, haana kuita mambo nekutsvaga umambo, aitsvaga dhongi. ZvaMwari zvinenge zvinokuendesa kumadhongi uchida kuitwa shefu. Iyo problem yako kuda kuenda kupalace kwete kumadhongi. Chechi ndinzwei. Manifestation ikanonoka munhu anoresigna chechi. Munoedza kumubvunza kuti ko mudikani chii chiri kuitika? Ega anoti vanhu ndovaudzera makore acho afamba. Pandakabvira hakuna chiri kuita. Chikonzero ndechekuti mabhonzo akaporofitwa nyama akapembera akafara but akaramba ari scattered. Bone to bone, that's a statement of order. Bone to bone haasi kuita zvaaudzwa, haana kunzi musarambe muri scattered, nyama iri kuya manje manje. Kune zvisingaparidzwe zvaunofanirwa kunzwa kuti upenyu huite mushe. I'll give you an example. Pane pekuti zvataurwa isiriyo nyaya, zvisina kutaurwa ndo nyaya yacho. Patairara mukitchen kumusha uku, kudombosha uku, ana gogo wangu aiita zvemagadheni, taimukira kugadheni kuseni. So mukitchen matairara ndo mainga mune mapoto vairara vabika imomo. Saka taakurara gogo vaiuya vaiziva kuti nemisikanzwa vaiuya vobva vamira padhoo voti vazukuru ka zvamurimi mugozodya nyama iri mupoto. Zvazvinoreva ndezvekuti musadye. Zvavareva ndezvekuti zvamurimi mogozodya. So zvinodhipenda kuti wanzwa zvarehwa here kana kuti uri kunzwa zvazvinoreva. Kureva kuti zvavasiri kutaura ndo nyaya yavari kutaura. Sa ukanzwa zvataurwa unotomuka pakati peusiku woti zvatiri isu. Ezekieri haana kuporofita kumabhonzo ndokubva atanga kukwatisha kuti musangoramba makagara apa, famba famba nyama isvike, sarambe muri scattered kwese kwamuri, mumwe nemumwe ngaatsvage bhonzo rake, nyama iri kuya manje manje. Mabhonzo akava nereasoning yekuti rarohwa iri, tikaramba tichingoita unhu hwemazuva ese hazvichinje, paakuda kuita action Paakuda order, bone to its bone, kureva kuti mabhonzo aya ari kutsvagana. So imwe noise irimo ndeyekuti mabhonzo ari kusheedzera, John uri kupi? John uri kupi? Mabhonzo aJohn anofanira kuungana. So rimwe dambudziko riripo now, order iri kushaikwa. Iorder ine chekuita nehumility, nokuti bhonzo repagumbo apa ndo rinonzwa nekufamba. So rinogona kuti haa, kana taane mukana wekunzi timboungana, so iwe roko umboenda kundanga ndanzwa nekufamba. Respect nekuva nehumility imwe key inodenha manifestation yezvinhu. Second Kings chapter 5, murume anonzi Naaman, healing yake yakangouya nekuda kwekuti mumba make mune mumwe munhu asina nebasa rese, aingosuka ndiro, but akamuudza zvinochinja life. Unoziva kuti Naaman was a commander. Munhu anonzi commander munhu ane nature yekuita give commands, anotaura vanhu vachiita. Nature yake haisi yekudzwa zvekuita, but musi waakareleasa nyembe dzekuarmy dzacommander, akava commanded by servant girl, life changed. Kune vanhu vasina mazita, vasina basa, but vane basa nechekuita nedestiny yako. John 6 yechingwa newe yandataurai, unoziva here kuti ipapa apa dai tirisu tainyora Bhaibheri, tainyora imwe title yaigona kukubhowa. Kuti pamusangano vanhu mabhishopu vakadya chingwa chemwana. Ivhesi yekudyirwa kwemwana zvinhu zvake kai. Ana Apostle Peter lunch box yemwana. Mupfanha asina basa but ane basa pane chida kuitwa naKristu. Bhonzo panzvimbo. Imwe nzvimbo yausiri haisi nzvimbo iri spiritual. Inzvimbo iri munatural iri missing yekungova a humble person. Munhu anonzwawo vamwe. Bhonzo rakatanga kufambawo richitsvaga rimwe raro but imomo mumupata hamuna kunyararwa mune noise irimo. Kusosa mucommunity maunogara wakusheya nawo zvinotaurwa kuchechi kwaunopinda. Usatarisire kuti vachakupa advice iri positive nokuti havanamate Mwari waunonamata, havazive Mwari semaziviro aunomuita. Vanotaura newe zvekuti wega unyatsonoti vari right, mufundisi wako ndiye asiri right. Bhozi rekwaMwari iri upenzi ka. E, kune vasingazive Mwari remuchinjikwa iri ndo upenzi manje. Enda unovaudza mari iri kudiwa kuno. Unoona kuti vanhu vari kunze kwavanenge vari better. Vanotokuudza tai usadaro kumusha usati wavaka. Kune vanhu vari right. Vasina Mwari wacho. Why? Iwe uri kuda kupinda muorder iri kudenha financial breakthrough but kunze uko kune noise dziriko dzinokuudza kuti aiwa hatidaro bamunini munokuvadzwa. There was noise in the valley. Maybe noise yacho haisi yekusociety mucommunity maunogara. The noise is in your head. Kune vanhu vanoziva stereki zvekuti havachatombonzwa Mwari. Mwari vachida kubatsira Adamu kuti vamupe mubatsiri. Mwari, Bhaibheri rangu rinoti Mwari vakamuvatisa hope huru. Adamu haana kutenderwa kuona zviri kuitika. Mwari vakaziva kuti suspect ingatadzise kuti zvinhu zvifambe ndiyo ine problem iyoyi. Bozi ikangoziva kuti pane zvanoda kutora mairi hapararwa apo. Anenge achingotaimira kuti mudhara ari kutendera mugadheni indava. Adamu chiri missing maari chinotorwa kubva maari. But Mwari vanotoziva kuti tsana kana vakasvinura hazvibude. Saka Mwari vakakonzera Adamu kurara hope huru. Adamu haana kurara nokuti anga ane hope. Mwari vakatoziva kuti tsana ava ndikavararisa vanobudirira. Ndikavasiya vakangwara vanofa nenhamo. Pane noise inokirietwa nemafungiro emunhu richishumirwa so unenge uchirishumira uchirikorekta uchirigadzirisa kuti aiwa mufundisi Mwari anongoropafadza zvakadaro because une nyasha dzake. Mabhonzo haana kuwana nyama nokuti ari dry. It's unfortunate, hazvidaro. Mabhonzo Ezekiel haana kunzi rega nyama iuye, iyi maomero acho akaoma. Pese pane zvakaoma kudaro pakapureswa a demand yeorder, bone must move to its bone. Mabhonzo aenda panzvimbo, zvanzi ndakaona nyama, flesh ichikavha mabhonzo. Kurati manifestation yanga yakamiswa neorder. Pane paunofunga kuti Satani akamisa zvinhu zvako, ukanamatirwa so haudonhe but life yakadonha, unenge uchinetseka. Asi kuti pastor havana power because haudonhe but life yako yakadonha. Rega dai nhamo yaenda nekudonha, taidonha yopera zve. Ngobatwa mbichana sopfuura zvandara iti. Nhamo uchitodonha inenge yakamira kuti mukatende, mukatende, mukatende. Kwahodhe haushanda, hauna zvaunoita, uri ngodonha chete. Inokumirira kusvika wasimuka. Ukaignore bone to bone, which is a principle. Prophecy is the power of God. Manifestation is the understanding of man knowing what to do. Shoko raparidzwa rakanaka rinochinja upenyu hwako. Uchaitei naro ndo key yeblessing. Kwete kuti haa rikarohwa rine power unongosvika change yapo. Hazvidaro. Rinoti kudii iri? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Wouya wopfugama wochema uri apa. Handifunga kuti apa angavhurika denga roti haa baba ichokwadi baba ava vadzimai ava vanobva kuno. Panoda kufunga mbichana. Bible harambidze kufunga ka. Rinoti musafunganya. Hariti do not think, rinoti do not worry. Think na worry zvakasiyana. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari wavhara wochipedzisa kuti asi anowanikwa kumaraini kwawo. Kudenga hakuna. I know kuti sei denga risape because Adam paakapiwa ndochinhu one chaakachema nacho. Mwari ndobva aziva kuti vanhu saka ndini ndiri kutokanganisira vanhu kai. Ndikangotsvagira munhu mukadzi ndini ndatopa mahwani ndee ndangonzi wamakandipa saka wawakatsvaga wega manje inenge yayako avanhu vakutsvaga vega. Iwe unoziva kuti Satani zvandikutaura zvaanozviziva. Paakamboti kuna Mwari, Jobhu makamupa zvakawanda mukamuropafadza, saka achikunamatai zvikanzi chibata zvese zvandakamupa. Vana vakafa, mombe zvikafa, amai Jobhu havana kufa. Satani anga aita research kuti zvi zvakapiwa naMwari but pamukadzi handiyo. Wakaipa chaanoziva ndechekuti ukatanga kuita zvinotaura shoko raMwari, zvakapromisa Mwari zvinobata muupenyu hwako. Izvo zvaanozviziva. Saka haatadzise Mwari kukuitira. Anokiriyeta iwewo kuti uve munhu asingaitirike zvinhu zvacho. Asi watombonzwa vanhu vachiti nhinga haabatsirike. Kwete kuti haana nhamo. Aiwa, munhamo imomo haabatsirike. Kune vanhu vari rafu iye achitambudzika zvekuti ugonoshaya kuti manje nenhamo yese ine rafu iyi zvinofamba sei because hanzi mabhonzo they were very dry and scattered inhamo mbiri wakaomerwa kudaro oda hapana zvakaoma kudaro kurongeka hapana zvekuti ada kukubatsira anenge akuti kana tikamubatsira iye kurongekawo kwacho manje hapana wakaipa anozviziva kuti rinoparidzwa nderechokwadi mwari harevi nhema but anokufrustrata kuti gore parinopera pasina chaitika unopedzisa wega kuti hazvishande jacob mwana wake joseph anga asina kufa but akatobatwa maoko enhamo yemwana vakomana vakanyika bhachi muropa rembudzi vakati mudhara bhachi iro ndokubva atanga kutochema kuti mwana wangu afa chaasiri kuziva ndechekuti ropa nderani bhachi nderajoze ropa nderani haana understanding life ndeyako nyaya yeropa rakristu paupenyu hwako ndoya usina understanding saka pane pakuti unenge uchichema zvekuti denga rinoti takadzifira nyaya dzaari kungochema mukomana inyaya yekuti you don't know how to interpret the death of christ at the cross Baba pavaitobatwa maoko vachiti mwana wangu afa, vaibatwa maoko nhamo yembudzi. Akabatwa maoko nhamo yembudzi. Vakomana vachitoziva kuti mudhara kanongochema, kuchema mbudzi zveshuwa murume mukuru. Eh, kana usingazive pane paunochemedzwa nezvisizvo. Zvimwe zviri kuchemedza vanhu mukati umu Kutadza kuinterpreta mamiriro akaita zvinhu. Nhau yeropa raKristu haipe value, haiunderstand. Chaka anongoona upenyu hwake hwakangooma, bhachi nderaJose nderemunhu, but paropa apa dai kereke ikanzwisisa kuti we have come by the power of testimony and the blood of the lamp. Nyaya yeropa raKristu akaisa value. Pamwe pacho unopukuta misodzi wozwa kuti pakaendwa pachikomo. This story must change. Saka mabhonzo paari kuenda muorder kanoizi karimo pese paunopinda muorder yezvinhu zvelife yako wakaipa anoziva kuti akangodai so apa waropafadzwa ngatimubate area iyoyo akaziva kuti kuda zvekupa kwacho waakuzvida unoshaya chekupa unoziva kuti mwoyo wangu so unoda kuitira mwari saka wakaipa anongono haachabata mwoyo anobata maoko maoko anoshaya zvekuita muupenyu unosara wakazara chido ende chido hachiite zvinhu dai mwari watibatsira zakeyo uri kutadza kuona kristu. Haarizaine nokuti mupfupi, varefu vari kumuresista. Ane order yaanocreata, a revelational order. Unobva pakati pevanhu, haataure naJesu wacho, unobva pakati pevanhu otonogarira ari mumuti wemuonde. To my surprise, Zakeyo wakaenda mumuti uri mudirection richauya naJesu vasina kutaurirana. That's a prophetic understanding. Nokuti haana kuti ishe vanhu vari kundidzivisa pa ndakuenda paseri apa. Akaziva sei kuti kumuti uri kuseri uku ndokwaachauya nako? This man waakuchallenja muspirit kwete muphysical. Anga areba muspirit ndokubva avhura mascriptures ndokuona kuti iye Mwari pachake paakaburuka mugarden reEden achida kuona Adhamu atadza, wakaona Adhamu wakapfeka mashizha emuonde. Saka kana Jesu ari Mwari akainga vatadzi, pese pane muonde anopfuura achitsvaga munhu. Alright, pamwe hauna kuzvinzwa. That's why Bible richiti Jesu paakasvika ipapo akatarisa mudenga kuda kuti ndiye ari kutsvaga. Jesu ndokubva ati buruka tiende. Ndakati ipapa shona yakapotseka. Hakuna muenzi anokoka muridzi wemba kumba kwemuridzi wacho. Jesu aifanirwa kukokwa naZakeyo kumba kwaZakeyo. Bible rangu rinoti Jesu ndiye akati kuna Zakeyo buruka tiende kumba kwako. Hachisi chivanhu ichi hwahumwari. Hakuna chivanhu chakadai. Saka paindinetsa ndepekuti Bible rati Zakeyo aingoda kuona Jesu sezviri kuita vamwe. But inda Jesu akutoda zvekumba chaizvo. Inyaya yekuti Jesu une zvaakainterpretawo mulife yemurume uyu. Ah, Adamu apfeka mashizha anga atadzira Mwari. So Zakeyo paaenda muti wemuonde picture yehutadzi paari iripo ende maonde ane picture yezvakaita Zakeyo. Maonde akatsvuka panze mukati umu ane masvosve. Zakeyo kana ari panze anoda kuona Jesu but mukati kumba uku ane mari dzevanhu. So type yemuti waakakwira ndo character yake. So pazhinji kacho Mwari havatange vanzwa iwewe, vanonzwa character yako kuti iri kuti kudii. Nyaya yake yakanogumira kumba nokuti kumba kune nyaya dziriko dzoda kugadziriswa. But wakacreata a prophetic order yekuti unobva pacompetition woenda parevelation osangana nemanifestation. Church ndinzwei. Kana ukati ndombochinja chechi ndoenda uko pamwe uku zvinoita. The truth of the matter is right application of the word ndoinodoina manifestation of God's promise. Syllabus is the same. Kana ukachinja chikoro but syllabus is the same. Maths hadzichinje whether mutown kana kuti kumusha. Havambokunyara kuti ah kumusha komana ah eh, angaite zvelogarithm muno muzarabani. Munoita. Makatotakura tsapo yemangai munoweka maths dzekuti unyatsonzwa kuti mm, idzi ndedzekutown idzi. Why vari kushanda nesyllabus. Church ndinzwei. Usati wafunga mweya wokusiya nekuresigna waneta pasina chiri kuita. Mubvunzo ndewokuti unoitei parinoshumirwa? Mabhonzo ari kumuvha here kana anongoshedzera kuti I receive, I receive. Ipapo munhu washe powerful. I receive. Gore rinopera. Kunamata kusina maresults kunosvota. Kunobhowa. Why? Because vekunyika ndovanotanga kukukwenya kuti sano ah, zvinenge hazvisenzi. Moyo wako uchiblema madhimoni nekudii? Inzwa, wakaipa haana simba kana wagona kuita zvinotaura Mwari. Because Mwari ndiye anosvinurira shoko rake. Haridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaaritumira. God will back you kana waita proper action. Even kana kumusha kwenyu kwanzi kune madhimoni asingade kuti ubudirire. Ukaita zvinotaura Mwari, Mwari ndiye anomira mira kusvika zvamanifesta muupenyu hwako nokuti iye anonyarira zita rake uye anochengetedza integrity yake. Vese vaunoona vachibudirira vayo usafunza kuti vanotanga vauraya varoyi vese kumusha kwavo. Kana suffer not a witch to live, suffer not a witch to live. Varoyi vese vakapera kufa haisi guarantee yesuccess. All right, I'll give you an example. Nyika yakaita independence, kutaura zvekuZimbabwe, 1980. But nyangwe yakaita independence, hakuna here majeri? Majeri anoreva kuti kune vanofanirwa kusungwa takasununguka. Ndozvinoreva jeri. Kuti nyangwe nyika yakasununguka but vamwe tsanosungai. Why? Nokuti havaunderstand kuti freedom yangu inogumira papi. Vakararama vasina the right principle as a good citizen, unosungwa munyika yakasununguka. Muchechi muna Mwari anokomborera, haukomborereki. Zvekuti wegona kuti pamuchechi yacho, pamuchechi ukana ukanopinda imwe is the same thing. Unotadza kukomborerwa munzvimbo iri kukomborerwa vamwe. Ndogara ndakataura nyaya yekufoira kwangu. Indakafoira muclass makapasa vamwe. Especially anga ari paside pangu apa akapasa ndikafoira. Handigone kunyepera vabereki kuti maticha anga asiri serious. Because manotsi ataipiwa haakashandira vamwe wangu. So zviri pachena kuti anga asiri serious ndini. Ataitopiwa isusu aitoitisa ma A, indaiaconverta ndichiaitisa ma D. John 5 murume ari paBethsaida unotoziva kuti pandiri panapa panopora vanhu for 38 years pane record yehealing yevanhu but ini zvangu asi kuita iye achitoziva uyu anga asina lack of knowledge anga ane lack of application yeknowledge why that's why jesu akamuti unoda here munhu hanzi unoda here kana ari kuchipatara munhu wese ari kuchipatara anoda kupora but jesu akamuti tsano munoda here kuuya henyu but hamudi futi osa kuna vanhu vanotouya kuchechi kuna mwari anokomborera but haadi but anotokunzi kuti aiwa zviite kwakwana ndotouya munhu tuto unoda here sei ari kunzi unoda here nzvimbo iyi ndeyekuti mutumwa akaburuka akabvongodza mvura atanga kupinda manje wo unotanga sei wakarara akaonekwa akarara kuda kuti uyo haana kuroyiwa kurara anotozomutswa newamwe unzi amutumwa ah, anga auya ka tsano wepaseri apa vaenda that's why healing yake jesu akamuti carry your mat otherwise ukasiya mat yako unokonzera vamwe kurarawo futi pane competition hapararwe ukaona warara area ine competition haasisiri satani ihope kurara hama dzangu munoziva kuti bhaibheri rinotaura kuti vatendi vanofanira kungwara kune scripture yakadaro inenge kastabon mbishana bhaibheri racho nekarafu mbishana ka rinototi hanzi ngwarai senjiva angwarai senyoka mupfave senjiva bhaibheri bhaibheri rinotaura kungwara kwete kunamata Why? Nokuti zvinenge zvakaonekwa kuti verima vakangwara kudarika vechiedza. Ishoko kairi. Munoziva kuti zvinorevei pakataurwa statement iyoyo? Zvinoreva kuti pakaonekwa vanhu two vachifamba. Akapusa ndiye akasuspectwa kunzi muKristu. Asi haufungawo along those lines. Kana zvichinzi verima vakangwara kudarika vechiedza, zvoreva kuti pakamiswa vanhu two apa, ukaona akangwarira ngwarira so haana mati, but ukaona akarararara so kuti makristu aya, ndozvazvoreva. Sa Bhaibheri rakati aiwa ngwarai, kwete kuti namatai, ngwarai. Wapedza kunamata so ungwara, zvobvumirwa. Taa Mwari vane nyasha, vane zvavanoita, vane zva ah, unokuvadzwa. Kungwara kuisa bhonzo panzvimbo. Bone began to move. I'm sure my time is done. Bhonzo richienda pane rimwe raro. Whenever there is unity, God commands a blessing. Pese pane kuwirirana nekuyanana, Mwari unokonzera ropafadzo. Satani paakada kuataka family yenyu, hamuwirirani, hamudanani, munogarisana. E, iyo nyaya yekusadanana iyi iri common, yekugarisanawo futi iri common. Saini yekuti vanhu vadanane vanogarisana mumwe akuenda kubasa akada kupa mumwe hagi anobvunzwa nzi indawa kwakanaka e hawesi ukazonzi dedi nda kukisai musati vaenda kubasa unoti asi ane zvaakaita kani zvaada kutadza kutsanangura panapa unoitwa suspect iwe une rudo kumba uko odha yakabvutwa newakaipa there must be an order panodawo respect give it to whom it's due so maprinciples iwayo on the ground akashayikwa Zvakanaka hazvigoni kuriliswa panzvimbo iyoyo, zvinoramba zvichitenderera. Murunway mukaita chinhu chirimo kuairport uku, no matter ndege iri kuda kumhara sei, vanotanga vaclear chiri murunway. Panoitika disaster. So maropafadzo arikuda kumhara muairport yelife yako, murunway mune tumakuhwa turimo. Sure, ropafadzo yese inoda kuitwa naMwari yotadziswa nepamuromo chete, kuti hakuna nyaya inodarika. Vamwe vakauya kuzonamata Mwari, vamwe vakauya kuzoona vanhu vacho vari kunamata Mwari kuti vari kupfeka sei. Munamato wangu kuti Mwari ndibatsirei ndiitewo order. Ziva zvawakainga mukereke, iva neorder. Zvinokuvadza iwewe, gore rinopera hakuna chinobhohwa chekushayiwa manifestation uri muright place. Munhu panzvimbo, sister ngavave panzvimbo yekuva sister. Unoziva kuti vasikana kana vachitofamba mustreet umu, mhando yemukomana nauya kwauri ipicture yeorder yezvauri, because vanoudzana ka pane pamwe pakuti uri well disciplined, uri munhu akarongeka uchidarika. So vakomana even vefodya fodya unonzwa vachitoti sistren, kutokwata ikoko kona kutoti sistren, havachandisana newe. Tokutaurira unonzwa kuti masista, unoziva kuti ha ndiri kupisa. Ah, because ukachipa unoona vauya havati masista, unoti mira ipapo, uri umwe wedu iwewe. Create order. Order inoisa kavalue, kavalue kane zvinhu zvakanoattracta. Zvanzi mabhonzo apa nzvimbo, ndakaona nyama yauya. Mwari vakati chiprofita kumhepo, four winds. Mhepo yaitovapo, but iri mhepo isiriyo, haisi mhepo yelife, imhepo yaitokoza dryness. Pakaprofitwa mhepo yekurarama, mhepo yeupenyu, kurati yakasubstituta mhepo yaivapo, ikauya, mabhonzo akava vanhu. Kwete vanhu chete, hanzi what a great army. Izwi rekuti army, masoja anoshanda neorder. What a great army. Masoja aripo to defend, aripo to fight. Pese pawakomborerwa, tsvaga Mwari zvakanyanya, nokuti zvaakukuingawo zvinenge zvakura. Kuva president ihighest office, ngaachivwe nemunhu wese, yakanakisa kwazvo, but ine a threat. Saka uchiona kunofamba masoja achichengeta president, ukaitwa sabhuku haudi musoja, hazvina kana nebasa rese. Unotopedzisira kutozvintuze kuti nditori sabhuku kaini, vanhu hakana basa nazvo. You are not a threat. Kune higher office inenge yakukuudza kuti waakuvengwa nevakati one day, ende vane pfuti futi. Pane mumwe pokuti waonesa nemunhu ane pfuti, even kana aenda angatoiviga kuti anetsa newe nemaoko chaiyo. Anonzwa kutambisa mabara kana ashandisa pamunhu iweyo. The more God blesses you, the more you must seek him. Satani anotadza kuku arikuda kukuuraya uifamba netsoka. Ukatenga mota, ane mukana yakakura yemahedhoni. Unorohwa uri correct, wakapaka, wakatomira, so kuna ano yachikurova waamumota, waakuroveka. Ari kukunetsa usati wava nevana, ukava nevana anokutambudzira vana. The more God blesses you, the more you must love God, because zvinenge zvakuda kukurwisa zvinenge zvakura. That's why nyama payakauya, vanhu vakomborerwa vaa vanhu, Mwari akati they must also be soldiers. Chimind chekufighta, chimind chedefense. Ari kukumaka ukaroorwa, wawedzera godo kwaari. Dai Mwari atibatsira. Kunamata usina maresults kunorwadza. Chiprofita chikasamanifesta, Unonzwa sekunge Mwari wacho ari kunyepa asi kutaura. Makore achifamba zvaunochemera zvisiri kubatika zvinobhohwa. Saka nyaya iri pakuti nyama iri kuuya. Zvanzi bhonzo ngariende panzvimbo. Order. Order yekureceiver kupa. Order yekuwana kutsvaka, tsvaka unowana, gogodza unozarurirwa. Ndakati statement yekunzi gogodza unozarurirwa iri a bit trick pakudai. Kana uchitonzi gogodza zviri kutonzi usapinde by ginya. Because padoor apa unogona kurirova nesando, hapadi breakthrough. Kune zvinhu mulife zvinotoda discipline yekuti unotonoka. Even une sando muhomo unotombonoka. And kana wanoka unozarurirwa kwete kuti unozarura. Zvoreva kuti mune vamwe vanhu vakaachivha vakapiwa nyasha naMwari vari mune zvimwe zvinhu vaunofanirwa kurespecta by knocking for them to open for you. Kwete kuti I believe breakthrough, I believe breakthrough. Pamwe pacho panonokwa. I'm sure I'm done. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Zvakaoma hama dzangu zvichirwadza zvichinetsa. Bhonzo panzvimbo. Amai ngavaite saamai. Baba ngavaite sababa. Youth ngaibehave seyouth. Mutendi ngaaite zvaanofanirwa kuita semutendi unonamata Mwari. Iye kuti every time unoudzwa zvekuita zvaunofanirwa kunge uchiita inosvika pakubhohwa vanokuudza boza unonzwa haunzwe pane zvinofanira ini baba vangu vaindirova kuti geza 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 ndiri mufana mudiki handidi mwana anopinda mugumbeze neshena vakafa izvezvi handicharohwa but handirare handipinde mugumbeze neshena ndega ndaakuziva kuti tsvina haiti unofanira kusvika pakuziva so hauda nokurova hauda nokupusha unosvika pakuziva haudi kumanikidzwa ufanira kusvika pakuziva kuti kushandira mwari kwakanaka haparange pachitwa service one kana nenyaya one mm -mm. bhonzo rikaenda panzvimbo hapana zvitaura zvakawanda hanzi i saw flesh coming pane zvinoita automatic when you know what to do pane zvinofanira kungoitika zvekuti mufundisi vasina kukubata musoro mukadzi akabata the uh, hemu yajesu the garment haana kuti i need your touch ndakati that song ndoida hangu but inogona kurivheswa futi mukadzi uyu akatoimba am coming to touch hey, i need your touch once again kwakasauya enda unobata ukaziva pekubata pane zvinoitika mukadzi uyu akabata akapora jesu akati ndiani andibata thats a picture yekuti even without knowing me but when you know what to do you are already knowing me unowana nyasha dziri kuda vari kuda kubatwa kana iwe waziva pekubata baba tinamatirei pane zviri kuitika baba tinamatirei its good kunama kubatwa musoro chakanakisa kubatwa mukati memusoro ukabatwa mukati umu zvinoita mushi regai ndinamate father we thank you for your word we thank you for such a wonderful time thank you holy spirit for speaking to us every dry bone every bones that are scattered families that are scattered ndinotaura baba unity among families kapo iyi mwari ngaidzokere murudo idzokere panzvimbo ropafadzo yenyu baba igone kumhara pamusoro pemba yavo baba ndiri kunamata marelationship evana venyu ari scattered mabusiness ari scattered zviri very dry muupenyu hwavo ndiri kudenha flesh nyama ndiri kudenha blessing favor ngaikave every dry bone in the mighty name of jesus amen and amen god bless you church muropafadzwe mwari vakuitirei nyasha we meet again god bless you Tawanirwe nyasha tawanirwe ona Jesu tawanirwe nya tawanirwe nyasha tawanirwe ona Jesu tawanirwe nya tawanirwe nyasha tawanirwe ona Jesu tawanirwe nyasha. Zvakanaka zvikadii vadikani, tikatenda muranda waMwari. Haleluya. Ini ndadzidziswa, ndashumirwa. Amen and amen. Toda kusvika patinobatanidza maoko tichitenda the apostle of our generation. Haleluya. Now ndibetsereiwo, ndoda kutenda vana baba vebhodhi vakaona zvakanaka, vakati musangano uyu we are going to carry it kubva kumatickets, maair tickets aapostle kusvika paappreciation yeapostle. Wow. Board rakati hatisi kuda kunetsa church, but pane debate yatakazoita kuboard when we planned this, tikati vana baba, zvataita zvakanaka izvi, but tinogona kulimita vanhu vanofanira kuropafadzwa naMwari. That is the debate that we did. So when I say this, I'm not saying this because takati we covered everything, we are covered, but we said tikangozvivharira, tikavharira church, mucharopafadzwa imimi, church yosara isina kuropafadzwa. Amen. So I want to open this opportunity, chikumbira mabasket achiuya kunoko. Vari kuda, nditarisire munhu ari pedyo newe, oti vari kuda, vari kunzwa zvakanaka kuti we want to partake of the grace. We want to say thank you, men of God, for ministering to our lives. Amen. Ini ndiri kutenda kuti upenyu hwangu will never be the same again. Haleluya. Iri rasiyana nerekungoti receive, handiti ka? Iri rinokudza kuti pane zvaunofanira kuita, ngapave neorder. Chekutanga, dei ndiri ndaparidza, ndatoenda pakudeclare, ndatongotangira pakudeclare kuti dry bones live again. Amen. But pana patanga nokutaura kuti iwe ngakuve neorder first u. Haleluya. Ndakomborerwa, ndashumirwa. We just want to say, men of God, we want to say thank you. Muno mune machechi akawanda, kwete AFM chete, akawanda. Is a pastor, is an evangelist in the kingdom, but as a church vakasununguka, vane mwoyo inoda. Une chipo chako, you are saying, "I want to say thank you for ministering," or you are saying, "I want to seed." Isu makuseni namai mufundisi tatomukira kudyara, tatomukira nichitoma kuseni, chitonoka kuuyu kuroom kwaapostol, ndikatoti we want to seed. Amen. Tinodawo kukomborerwa, tinoda kukomborerwa, kwete zvekutamba. Pane madoors anotofanira kuvhurika. Tawanirwe nyasha, isu tawanirwe nyasha, o tawanirwe nyasha. Tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha.